said, pane zvichemo zvakawanda zviri kuuya, zvatiri kunyorerwa, zvatiri kusangana nazvo, zvandinoda kuti tinge tiri tinoaddressa, handiti? Ehe, remember kuti ndini ndega the only Zimbabwean uncle, so ndinofanira kutoti ndinge ndiri ndinodzidzisana nevazukuru vangu, handiti? Ehe, so chiteerera, kana wanga usati wasubscribe pachannel panapa, handiti, ndoda kuti undinzwe ipapo panyaya yekusubscribe, handiti? Undinzwisise muzukuru, subscribe pachannel penyu panapa, pamusha penyu, handiti? Woisa notification bell kuitira kuti pega pega patino upload video you will be notified. Thanks very much nebasa rese ramuri kubata. Ndinokutendai vazukuru nekuramba muchitsigira musha wenyu, handiti? Ehe, ndichida kuti happy birthday kune muzukuru wangu anonzi B, handiti? Ha, happy birthday muzukuru wangu, wadi wakura. Right, vazukuru, inini sasekuru venyu ka, ndikasakapota ndichikudzidzisai nekukuudzai ka, zvinhu zvinokanganisika zveshuwa. So pane nyaya dziri kuuya dzeutsanana muvazukuru, dzandiri kuramba ndichingoudzwa nevazukuru kuti aiwa, dai mambodzidzisawo vazukuru venyu pamusoro peutsanana, handiti? So pazuva ranhasi toda kuti timbotaura pamusoro peutsanana. Vanhurume kunyanya ndimi vandakatarisana nawo. Vanhukadzi vari nani nekuti ana tete nana mbuya vanenge vanombotaurirana nawo, handiti? Vanomboitawo vachitaurirana, but isusu vanhurume, I've discovered kuti ana sekuru tiri vashoma, handiti? Handiti? Vana sekuru pamwe ndini ndega, the only Zimbabwean uncle, handiti? Right, so nhasi tinoda kuti timboibata bata nyaya yachona, tichitangira nenyaya yepabvudzi. Vazukuru, ndofunga ini muri kungoona kutoti sekuru venyu chi, aiwa, utsanana ndine ndinomaintaina, ndinozama, ndichiitira kuti nemo munge muri munodzidza, munoona kuti aiwa, regai tinge tiri tinodi tinokopawo bhuku reshasha rinokopwa, zukuru. Right, ndichida kuudza zvakavanzika. Kutanga vazukuru, kubvudzi riri pamuviri wemunhu haritenderwe kuchengeta. Pane bvudzi risingatotenderwe, bvudzi rakaita seremuhapwa muno mumazukuru. Tinozoona kuti hembe chaiyo chaiyo ka, hembe dzinopesa dzakudhaika dhaika muno muhapwa. Why? Because bvudzi iro riya iri remuhapwa iri, tinenge tichirichengeta. So ukarichengeta, ukaita sweat, sesu ana baba vazhinji vedu tinoita mabasa echi esimba, ukaita basa rako, zvakureva kuti zvoni sweat iya yakunomira pai? Yakunomira muhapwa, pabvudzi riya riya. Sweat yakuwana pekunamira, pekubatira. So kana ichinge yabatira, yakuzosvibisawo nechi nehembe. Unotoona umwe munhurume anoti ane hembe isingachatocheni muhapwa, handiti? Zvinezvi zvinhu zvisiri right izvozvo. Vazukuru, ngatigarewo tiri tinodzidza kushevha muhapwa dzedu, handiti? Mahair remover ariko. Kana usingakwanise zvekushevha nekashaving machine sezvinoitwa neni sekuru venyu, handiti? Unoshandisawo mahair remover, ariko, hazvinyanyodhura zvinhu zvandiri kutaura izvi. Baba, unofanira kugarawo nekako kakit, handiti? Seni sekuru venyu ndichakuratidzai kakit kangu next time, nekuti nyaya ticharamba tichidi tichitaura. Kakit oke tuma hair remover, tuma shaving machine, netuma tunonzi tumachi tuma roll-on, tuma perfume twababa. Unofanira kuti ugare uri unozvichengetedza muviri wako, mwanzi wazukuru. Nhasi ndati nditore ndizotaura panyaya iyoyo. Tichibva ipapo, pane rimwe bvudzi futi rekuzasi kuno, bvudzi riya rinonzi choya kana richidanwa, haridiwe. Vana baba, sei tichida kuchengeta choya, kuita sango rechoya, kuita serichai? Ndakatozonzwa kuti hanzi neumwe muzukuru wangu akanyora zvikanzi hanzi wangu anotoita kuri mona mona, kuita rasta, kuita vazukuru, zvandavana mugore rineri, hanzi ane rasta ikoko. Zvakanakawo here vazukuru, kuchengeta choya kusvika pakuita marasta echoya? Haa, tisaite zvinhu zvakadaro vazukuru, ngazvigerewo, handiti? Chinoda kuti chinge chiri chinogarawo kuri chi kuri mubaravara, so kuitira kuti nyangwe amai vakati aiwa, ndoda kumboita blow job, handiti, vanonatsoita blow job ravo vakadi vakasungunuka, kwete kuti vanoita blow job vachidya bvudzi. Hazvina utano vana baba, hazvina uchapa vana baba, handiti? Ngatigerei kunoko. Tichimaintainawo, tichinatsoona kuti kana paipe patinogera, patinogeza, make sure kuti kunyange nemabhora ako kumachende kunoku, handiti, unobata unatsokweshawo kweshawo zvakanaka. Vamwe vanoitiwo ukoko kumabhora, vanoita chi vanoita tubvudzi. Paunoshevha pepe, unobvisa zvese, vazukuru, kwete kuti kupasi kumabhora kunopedzisa kwakuita zvimakwapa makwapa zvetsvina. Hazvina kunaka izvozvo, handiti? Eya, hazvina kunaka, because vamwe ana mai futi vakatiudza kuti patinee tichifara paya, patinee tichitamba nana baba, tinofarira kuti tinge tiri tinodyawo mabhora iwawa. But kana kune tsvina, kunodyika sei? Muviri wako, muzukuruka, unofanira kuuda, unofanira kuzvifarira, because you cannot love someone else kana iwe usingati wazvida, handiti? Learn to love yourselves, handiti? Ngatizvidei, vazukuru vangu. Ngatiti mukanwa, mukanwa wamunokweshewawo, hakungonzi aiwa, indinokwesha kana ndichienda kubasa chete. Aiwa, mukwasha mukanwa ngaive habit yekuti pega pega, anditi, pawawana mukana unobva wambokwesha uchi mukanwa. Uchitestawo futi kuti wawo mukanwa mangu handibuditse kasmell here kamwe kaikai. Ukaona uchibuditsawo kasmell, pamwe unenge une, unoziva, pamwe vane maproblems ekuti vanobleeda mumagums, vamwewo vane mazino anenge akaora. Unofanira kuti unge uri unozwa kana kutoenda kwadentist chai chai, anokuudza kuti ndezvipi zvinodiwa kuti unge uri unodi unogadzirisa kuti mukanwa mako mungewo muri munokomborera, handiti? Nhasi tatiregai timbozvitaura zvekutsanana, handiti? Underwear, vana baba, underwear haidzokorodzwe. Pazuva unochinja underwear ka2, because iwewo pakuenda kubasa makuseni unogeza, wochinja underwear, wopfekawo iri fresh. Mawe wabva kubasa, unodzoka usati waita chinhu, sekutaura kwandakaita, usati waita chinhu wogeza, wobvisa underwear nehembe dzese dzaunga wakapfeka, handiti? Wopfekawo zviri fresh. Kaboxer short kaikeke mukati tinochinjawo, vana baba, kwete kuti kaboxer short kanogarwa nako kubva musi wa1 kusvika musi wa31. He, hatisadaro, vana baba. Zvinochinjwawo zvichiwachiwa. Zvinhu zvakaita semaunderwear hausamirire kuti zviende muwashing basket. Nemana mai, mabhurugwa haaiswe muwashing basket, manzwa? Zvinhu zvidiki zvokuti pamunogeza unogona kubva mangodi mangowacha. Tati tigare tatodi tatokuudzai nyaya yezvemukati ka. I think ndichaita vhidhiyo because tine vamwe vana sisi mudzimba umu vanotibatsira, vari kucomplaina, but havagonocomplaina kwamuri nenyaya yekuti zvoni ndimi varungu vavo. So vari kucomplaina kuti zvoni muri kuchengeta maunderwear muma, munonzi, mumawashing basket, kuti vange vari vanozowacha. Kuita vazukuru, kuita line, kuita washen yemaunderwear, ah, musadaro, vazukuru. I think ngatiite imwe vhidhiyo timboiadresa nyaya yezvemukati iyo, yanditi toda kumbomaintaina utsanana mumba medu. So kana wanga usati wasubscribe, chisubscribe kuitira kuti nyaya dzacho dzinge dziri dzinongouya, usadzitsvage. Nauncle Saint, the only Zimbabwean uncle, ndichibva ndati chii, much love.